Today I am joined by special guest Ndunge. Ndunge maadi wese. Ndikutano ndimutene sezvamukuona. Konsiro kana ka hitsonga chauya. Hitsonga chauya akawanda. But so far tombonyo concentrate ne mfano wangu rakabva kurwa mai manje iri Mr. CK. Mr. CK, yeah. Ndofunga ungoona kuti straight out ndio zvinhu zvatukumbomhanya nazvo izvi kuti chingopedza kuteerera aya arapa chingopedza kuteerera aya ndobva ndabudidza. Pane ma international here. Ndibva ndakudambura muswe ipapo. Chinhu chamunoti international chimi. International kando kunze kati cross border. Ini nditoriwo international ndiri kuno because munhu ari kuMalawi pandara ari ku UK kana chiuya kuno kwananga chiti I'm going overseas. Saka inini nditori international ndiri kuno. Zve international hakuna zvimwe zvinodarika zvandobudisa ini. Otaulakira kuti munhu munene ndamugara kuSomalia. Vandozondona ndiri international. Vanhu magecho yutsere asati akuzikanwa amukushandowo nawo kana kuti amushoma upliftawo here zvaizvezvi. Zikanwa nani? Andingasati kuzikana pasocial media platform asati akurira semariro amuri kuita imimi asasvika pamuri mimi. Nzwai kurira pasocial media kusiko kurira. Tina umwe mufano anonzi ana Holiday nanani vanorira pasocial media ivavo. Havarire mustreet umu. Isu tisi tinorira mastreet imomo. Saka pasocial media hapana dhiri rirai ipapo akomana. Sitichairira mastreet muchirira ikopo pasocial media. Aiwa sekuru vataura mukurira pamasocial media hamusi kurira mustreet. Until next time, goodbye.